Hello there, and welcome to the Mandara SDA Church online worship page. As we go ye therefore, teaching and preaching the word of God in all the world in this generation, do join us every week on Wednesdays and Fridays from 6:15 p.m. and on Saturdays from 8:30 a.m. in the morning up to 4:15 p.m. in the afternoon. Don't forget to like and follow this page so that every time we upload a new video, you don't miss out. And also, do not forget to share this page with all your friends and even your enemies as we grow this page and worship as a bigger family. And God bless you. Nerudawira kudenga Panje moya kakwirira Tenzini sekudenga Ndikukwira munzira Nekudenga misi yese Ndichinamata munzira Tenzi ndikwite kudenga Nisimute nimisenyi Nerudawira kudenga Panjimbo yakakwirira Tenzi ndimise kudenga Andilizangu kugara Apopane kupokana Asibamwe bangagara Ini ndinoda kusoro Disimute ndimisenyi Nerudawira kudenga Panjimbo yakakwirira Tenzi ndimise kudenga Doda kukara kudenga Kana satana ndinetsa Rudahiro wangu rwese Gerwe kugara kudenga Jisimute ndimisenyi Nerudawira kudenga Panjimbo yakakwirira Tenzi ndimise kudenga Doda kukwira kumsoro Dione kupenya kwenyu Dinona mazira kuti Tenzi ndimise kumsoro Disimute ndimisenyi Nerudawira kudenga Panjimbo yakakwirira Tenzi ndimise kudenga Disimute ndimisenyi Nerudawira kudenga Panjimbo yakakwirira Tenzi ndimise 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 kudenga. Kazwai wana wa Mwari, mufaro wangu mukuru kukukwazisai mose muzita raJesu Kristu patiri kusangana zvakare panguva ino yekuti tinzwe Mwari achitaura nesu zvikuru sei munguva dzakaita sadzino dzatiri kurarama, nguva dzandinodaira kuti tese tinotenderana kuti inguva
dzatisina kubvira tambofungidzira kuti dzingatiwire tichiri vapenyu. Tine zvizhinji zvataiziva kare tichiti tikaverenga bhaibheri taitaurawo sekufungira kwedu, asi mungawirirana neni vanhu vaMwari kuti patavariko zvino izvi nenguva hatina kubvira tamboisa pfungwa dzedu kuti dzisvike pakuimagina kuti taizosvika patasvika nhasi. Saka toda kutenda Mwari kuti akatipa mukana wakadaro wokuti isu vari kurarama nhasi tikwanise kuverengwa munhoroondo yepasi rino sevanhu vakapfuura muzviitiko zvisina kumbofungwa nezvazvo kunyange navakatitangira. Tisingapambadzi nguva, musoro weshoko uri kuti iwo kudzikinurwa neruoko rune simba, kana muchida muchirungu delivered by a mighty hand. Tikaverenga kuna Exodo chapter 6 verse ya 1 na 2 ndozojamba ndoenda pavhesi ya 6, munogona kuzoverenga henyu mamwe mavhesi acho atasiya pakati apa. Mwari ari kutaura naMozisi, ane vimbiso kana kuti promise, mhiko yaari kupa Mozisi. Vhesi ya 1 ya chapter 6 dzaExodo, Jehovha akati kuna Mozisi, zvino muchaona zvandichaitira Farao, nokuti achavatendera kuenda neruoko rune simba. Uchavadzinga munyika yake neruoko rune simba. Mwari akataurawo naMozisi akati, ndini Jehovha, ndakazviratidza kuna Abrahamu nokuna Isaka nokuna Jakobho ndiri Mwari wamasimba ose, asi ndakanga ndisingazikamwi navo nezita rangu rinonzi Jehovha. Vhesi ya 6, naizvozvo muti kuvana vaIsraeri, ndini Jehovha, ini ndichakubudisai pamirimo yavaIjipiti, ndichakusunungurai pauranda hwenyu, ndichakudzikinurai noruoko rwakatambanudzwa uye nokutonga kukuru. Mwari ari kutaura naMozisi pano. Vaenda vambomira pamberi paFarao vari pamwe chete naAroni, sekuti Aroni ndiye anga asarudzwa kuva mutauri waMozisi. Vaudza Farao zvanga zvaudzwa Mwari naMozisi paHorebhi, paya paipfuta gwenzi. Zvanzi naJehovha, tendera vanhu vangu vainde. Farao akati, hamusisina zvekuita. Patakati chikupai uswa nemiti kuti mupise zvidhina, maakutsvaga mega. Ndaona kuti kutaura kwevanhu vasisina basa. Saka Farao aramba kuti vaende. Mozisi unodzokazve kuna Mwari. Ndo paari kuudzwa mashoko aya akasimba kwazvo. Usatya Mozisi, rega uone zvandichaitira Farao. Manyawi aita andidenha kuti ndiite zvimwe zvinhu zvikuru. In fact, achatendera vanhu vangu kuti vaende neruoko rune simba. Andidenha kuti ndisimudze ruoko rwangu rune simba. Ini ndini Jehovha. Vana Abrahamu, vana Isaac, vana Jakobho vakandiziya nezita rangu rinonzi Mwari wamasimba ose. Vechirungu vanoti El Shaddai. Asi havana kunge vambondirayira ndichinzi Jehovha kana kuti Yahwe. Kureva kuti Mwari akudana umwari hwake uzere paakuda kudhila naFarao. Mwari is now evoking his name to deal with a stubborn Pharaoh. Kana Mwari akuda kudzikinura vanhu vake, anotaura zviri mberi nekuseri, zvisina kubvira zvafungwa nokuzikama navanhu. Kunyange varume vanga vakasanangurwa vadikamwi vaMwari vana Abrahamu, they never experienced God as Yahweh. Saka Mwari akuti nekuda kwezvataurwa naFaro, nekuda kwemanyawi aitwa naFaro, ndakunozvidemonstrata, ndakunozviratidza pamberi paFaro, ndakunozviratidza pamberi peIjipita yose kuti ini ndombonzi ani. Inzwai vadikani, munguva ino yatiri kurarama, zvingadaro kuti pana Faro atinetsa, zvingadaro kuti Faro ataura mashoko okumhura, zvingadaro kuti Faro wazvidza Mwari wamasimba ose. Ndiyo nguva Mwari anotaura kuti chiregai ndiuye ndizviratidze nezita rangu. Na mchida kunzwisisa zvakakwana pamusoro pezita raMwari, mukaenda pana Mapisarema 20 vhesi ya 7 inoti vamwe vanovimba namabhiza, vamwe vanovimba nengoro, asi isu tichadana zita raMwari wedu. Haiti tichadana kuna Mwari wedu, inoti tichadana zita raMwari wedu.
kurova kuti Dhavhidhi ainzwisa chirahwe ichi kuti vana Faro pavanenge vachitemba kuti vane mabhiza mazhinji, vana Faro pavanenge vachitemba kuti vane ngoro ma-iron chariot. For your own information, kune vasingazivi, iron chariot panguva yatiri kutaurai ndo yainga enzaniswa namabomba jets ariko nhasi. Kana vaya kutora zvemamigi nema-F12 mazuva iwayo, iron chariot was equivalent to those terrific fighter jets. Saka Faro aiti akatarisa pasi pengarani yake achiona mafighter jets akaita murundaza kusvika uko, aiona pasina chinomira pamberi pake. Ndokusaka Dhavhidhi akazoti vamwe vanovimba nengoro dzemoto, vamwe vanovimba nekuti vane mabhiza mangani, asi isu tichadana zita raMwari. Saka kureva kuti kana paakusvika panguva dzehondo, kana paakusvika pakudzikinurwa kuvanhu vaMwari, kana paakusvika pakusimudzwa kuvanhu vaMwari kubva mumatope, kana taakusvika pakutaurwa kubva mumoto, kana taakusvika pakuyambutswa nzizi, Mwari anozviratidza nezita rake. Ukaverenga kuna Exodo iyoyo chapter 34, ukaverenga vhesi ya 5, 6 na 7, Moses anga akumbira Mwari, chimbonitenderai ndimbokuonai. Mwari akati hazvigoni kuti munhu aone Mwari akararama, asi nekuti ndiwe Moses wataura, ndichakupa this privilege. Ndichakuisa mudombo, ndichatsemura dombo, ndokuviga mudombo, ndopfuura. Kana ndapfuura uchazongoona bedzi, kuti papfuura munhu mukuru uchazongoona just my back, haugoni kundoona husi nehusu. Ndo zvakaitika pamunoenda pachapter 34, inoti Jehovha akaburuka ari mugomo, vhesi 5, akamirapo naye akadana zita raJehovha. Jehovha akapfuura pamberi pake akadanidzira achiti, Jehovha ndimwari arikudanidzira uyu, Jehovha Mwari azere nyasha nengoni, anononoka kutsamwa, ane tsitsi huru nezvokwadi, anochengetera vane zviuru zvavazana nyasha dzake, anovakanganwira zvakaipa zvavo nokudarika kwavo nezvivi zvavo, asi asingapembedzi munhu ane mhosva, anorova vana nokuda kwezvakaipa zvamadzibaba avo navana vavana vavo kusvikira kuruziro rwechitatu norwechina. Saka Mwari akuzvitaura panapa, akutsanangura zita rake, akutsanangura kuti kana achiti Jehovha anorevei. Zvanzi ndini Mwari, ndini Jehovha, Mwari azere nenyasha, Mwari azere nengoni, Mwari anononoka kutsamwa, Mwari ane tsitsi huru, Mwari wazvokwadi, ndinochengetera vane zviuru zvamasana nyasha dzangu, ndinokanganwira zvakaipa. Ndo ari kutsanangura unhu hwake hwaanoshandisa kana akudzikinura vanhu vake. Vanzi ndinoburuka ndiri Mwari ane nyasha, nekuti kana ndikaburuka ndisina unhu hwangu hapana kana noumwe unosara. Saka kana Mwari akutaura zvekudzikinura vanhu vake, anoti ndombomira kuva El Shaddai, ndombomira kuva Mwari wamasimba ose, ndombotaura zvaMwari azere nenyasha, ndombotaura zvaMwari azere nekukanganwira, ndombotaura zvaMwari ane ngoni, ndombotaura zvaMwari ane tsitsi dzakanyanya, ndombotaura zvaMwari anoregerera zvakaipa zvedu. Nzwai vanhu vaMwari, kana taakusvika panguva yekuti tidzikinurwe kwekupedzisira, taakuenda kumusha, parwendo urwu rwatiri Mwari akusimuka, panofanira kuregererwa zvivi zvevanhu vaMwari. Ndo step yekutanga yakakosha. Pakasadaro hakuna kana noumwe unopona. Ndokusaka Mwari ari kuti ndakuuya kuti ndikudzikinurei. Kana ndakudzikinurai, chakudzikinurai neruoko rune simba, asi kana ndakudzikinurai ndinotanga ndadanidza zita rangu. Ndokusaka Dhavhidhi akati vamwe vangazovimbe zvavo nengoro namabhiza, vamwe vangavimbe nemasimba avainawo, vamwe vangavimbe nemaconnections avainawo, vamwe vangavimbe navana sekuru vavo vanogara pazvigaro zvikuru, vamwe vangavimbe navana hanzvadzana mai vavo vane mabhizinesi anotyisa, asi isu tichadana zita raMwari. Kana taakutaura nyaya yekudzikinurwa munhu waMwari, panodanwa zita raJehovha, panodiwa Mwari anoregerera zvivi, panodiwa Mwari une nyasha, panodiwa Mwari ane ngoni, panodiwa Mwari ane tsitsi. Asi inzwawo zvakare mudikani, haangouyi ari iye chete Mwari ane nyasha, haangouyi bedza ari Mwari ane tsitsi, haangouyi bedza ari Mwari ane ngoni, anouyawo zvakare ari Mwari asingapembedzi vanoita zvakaipa. Kurova iko kuti panenge paakudzikinurwa vanhu vaMwari, panodiwa mapoka mairi, nekuti Mwari pachezvake achauya ari muhuviri hwake, achauya ari Mwari ane nyasha, anouya ari Mwari anoregerera zvivi, anouya ari Mwari ane ngoni, anouya ari Mwari ane tsitsi huru, asi zvakare anouya ari Mwari asingapembedzi zvakaipa. Saka patenge tasvika pamhenderekedzo yekudzikinurwa kwedu,
iwe unenge uchizvibvunza kuti uri kudzikinurwa here kana kuti uri kusangana naMwari ari Mwari asingapembedzi zvakaipa, vane zvivi zvinoreururwa hanzi ndinoregerera. Saka Jehovha kana akutaura zvekudzikinura vanhu vake, anouya ari Mwari akagadzirira chose kuti adzikinure vanhu vake nokuvaregerera zvivi zvavo, nekutiratidza tsitsi dzake, nekutiratidza nyasha dzake, nekutiratidza ngoni dzake. Asi vanenge vasindimara saFaro vanosangana naMwari ari Mwari asingapembedzi vane mhosva, anosangana naye ari Mwari anorova vana nokuda kwezvakaipa zvemadzibaba avo. Munoziva nhoroondo yezvakaitika muIjipita. Mwari aedza kupa Faro mukana wokutendeuka, achiita mbijana kuratidzira simba rake, asi Faro aitonyanyisa kuomesa mwoyo kusvikira Mwari adhila nezvimwari zvemuIjipita. Kana Mwari akuda kudzikinura vanhu vake, kana Mwari akuda kutaura kekupedzisira, kana Mwari akuda kusimudza ruoko rwake rune simba, he first of all deals with the gods of the world. He deals with the gods of the nation that he wants to deliver his people from. He deals nezvimwari zviri kunamatwa nevanhu vanga vambunyikidza vanhu vaMwari kwenguva yakareba. Tichaona imimi kuti Mwari akatanga kuchaya River Nile ikashanduka ikava ropa. Kana muchiverenga nhoroondo yekuIjipita, rwizi Nile rwainamatwa saMwari, saka kuti sechimwari kuti ndisakuconfuse. As long as mvura yeNile ichierera ichidzika, hakuna aitya kana kuvhunduka kuIjipita. Vaioneka vakakotsekana, vaiziva kuti chikafu chiripo, vaiziva kuti upenyu huripo, vaiziva kuti nzara haiuyi, vaiziva kuti pfuma icharamba iripo. As long as the waters of the River Nile were flowing, hence they viewed the River Nile sechimwari chaiva paupenyu. Kwete izvozvo zvoga, paIjipita painamatwa chimwari chamatatya chainzi Aphrodite, the goddess of fertility. Vaitemba ivo kuti as long as chimwari ichi chiriko, nyangwe madzimai avo mimba dzaisasvodza. Vaitemba ivo kuti as long as chimwari ichi Aphrodite chiri kurarama, hakuna mwana aifufudzika. Vaitemba ivo kuti as long as Aphrodite ari mupenyu, naivo upenyu hwavo hunoenderera. So they worshipped the goddess Aphrodite, the goddess of fertility, yaiva nemucherechedzo wedatya. Kwete izvozvo zvoga, zuva rainamatwa paIjipita saMwari kana kuti sechimwari. Vachiziva kuti rikabuda makuseni rikadoka, kunyangwe nempesa dzinoita zvakanaka, kunyangwe neutano hunoita zvakanaka, kunyangwe nezvipfuwo zvinonzwa zvakanaka. Saka zuva rainamatwa saMwari. Ndokusaka muchiona Mwari paanga akuda kudzikinura vanhu vake, he had to deal first of all nezvimwari izvozvo. Karova Nile, mvura ikashanduka ikava ropa, kukava nokutya kukuru munyika yeIjipita. Faro akaita seatendeuka, akati hai, ndokumbira mutidzorere mvura panzvimbo yayo, idi ndotendera vanhu vaende. Mvura ichidzokera pakuva yakanaka, Faro akati hakuna kuri kuenda vanhu. Mwari akati don't worry, vachine manyawi, nekuti vari kufunga kuti zvimwe zvimwari zvavo zvichipo zvinovabatsira. Mwari ndokunochaya Aphrodite, chimwari chamatatya. Matatya akafora achibva muRiver Nile, akananga kudzimba dzavanhu, akananga kupalasi yaFaro, akananga mumapoto ekubikira, akananga mumahovheni maibhekwa chingwa, akananga kunyangwe nepamubhedha, akananga pamasofa panogara, pese rakanga riri datya. Hapana pawaigona kutsika, hapana pawaigona kuzembera, pakanga pazara namatatya. Mwari arova chimwari chaitembwa kuti ndo chinopa upenyu muIjipita, ndo chakatanga kuharasa vaichinamata. Faro akaita seatendeuka, akati hai ndibvisirai matatya, ndibvisirai matatya. Ndoti achingobviswa matatya, Faro ndokuwedzera kuoma moyo. Mwari akati don't worry, rega tidhile naFaro. He still thinks kuti his gods will deliver him and defend him from me. Ndobva anochaya zuva. Pekutanga tinonzwa kuti rakapisa vanhu zvemhando isina kumbira yakamboonekwa, kusvika vakuruma marimi nekurwadziwa. Usiku uchisvika, kuchibva kwaita rima risina kumboonekwa. Mwari arova zvimwari zvepaIjipita. Kusvikira kwekupedzisira tinoziva nhoroondo, Faro akazotaura akati hai, chiendai. Kana Mwari akuda kudzikinura vanhu vake, anotanga adhila neizvozvo zvinopa vanhu manyawa. Anotanga adhila neizvozvo zvinoita kuti funge kuti ndo zviri kutiraramisa, zvinoita kuti isu sevanhu
tifunga kuti ndozvinotipa mafaro, anotanga adhila neizvozvo zvinoita kuti isu sevanhu tifunga kuti as long as zviripo hatina chekutya. Anotanga adhila neizvozvo zvinotipa a false sense of security. Mwari anotanga kuchaya izvozvo. Ungambozvifunga here mudikani? Panguva ino yatiri kurarama, zvikuru sei munguva ino yeCovid, tinombobvira takambofungidzira kuti kunganzi bhora chairo hakuchaendi kuground vanhu vachinoona bhora. Kune vanhu mupasi rino vanotokuudza kuti unonamata Mwari kuti wakambomuona here. Ini Mwari wangu kuground kubhora. Saka Mwari kana akuda kudhila nenyika, akuda kutaura kekupedzisira, anochaya zvimwari izvozvo. Kusvikira vanhu vakaudzwa kuti bhora ramira, hakuna anoenda kuground. Vakambotanga vachati pada zvichazoti, nanhasi hakuna ari kuenda kuground. Mwari kana akutaura mudikani, anoita kuti izvozvo zvinoita kuti mufunge kuti ndo zvinokupai mufaro zvimbomiswa. Kune vanhu vanotaura kuti zvakaipei, ini ndinomwe hangu ndiri kumba kwangu. Ko zvakaipei ndenge ndichizvifarira zvangu. Ko zvakaipei kana ndikadhakwa hangu pasina wandarowa. Kanzwa kwakudaidzirwa kuti mabhawa avharwa, garai kumba, hakuna ari kuenda kubhawa. Mwari akutaura mudikani, akuda kutaura kuti adzikinire vanhu vake. Anochaya ipapo pavanga vachifunga kuti ndopanounza mufaro. Ukaona kwakutaurwa kuchinzi nenzvimbo dzamafaro hatiri kuona vanounganako, nenzvimbo dzamaistandarira hatiri kuona muchipfuura vatatu, nenzvimbo dzamunofunga kuti dzamafaro paweekend yoga yoga mukaenda kotokurovai, mukaenda komuiswa mujeri. Mwari akutaura mudikani, akuda kurova zvimwari zvepanerino pasi, because he is about to deliver his people. Pari kuitika zvinhu izvi zvose dai tikazvinzwisisa kuti Mwari ari kutotaura kekupedzisira. Mwari ari kutaura, ende dai ari mazuva aMozisi, ndopaari kuudza Mozisi kuti ndachadzikinura, ndichakudzikinurai neruoko rune simba. Ndaona kutambura kwenyu panyika iyi, ndaona kutambura muri panyika yevatorwa, ndaona muri kutambura muri panyika isiyenyu, ndaona muri kutambura kwenyu paIjipita. Ndanzwa kuchema kwenyu, ndanzwa nzara yenyu, ndanzwa zvirwere zvakunetsai, ndanzwa kushayikwa kwamabasa kwenyu, ndanzwa kudzingwa kwamabasa kwenyu, ndanzwa kufirwa nevadikani kwenyu, ndanzwa zvese zvamachema kwandiri. Asi chinzwai, ndiri kukudzikinurai, ndichakudzikinurai neruoko rune simba. Saka kana muchienda pana Numbers chapter 33, usiku hwekupedzisira paIjipita, Mwari ashanya ndokurova matangwe ese paIjipita kuchiedza makuseni. Faro akanga asina rekutaura, akangopa a command, budai muende. Numbers inobva yataura yachiti ndidzo nzendo, chapter 33 andiri kuverenga verse 1 ndichidzika, ndidzo nzendo dzavana vaIsraeri pakubuda kwavo panyika yeIjipita namapoka avo vachitungamirirwa naMozisi naAroni. Mozisi akanyora kusimuka kwavo nenzendo dzavo arayirwa naJehovha. Saka yaitova instruction yaMwari kuti Mozisi, nyora mafambiro amuchaita kubva kwenyu muIjipita muchienda Kenani. Zvikanzi ndidzo nzendo dzavo nokusimuka kwavo. Verse 3, vakasimuka paRamesesi nomwedzi wokutanga nezuva re15 romwedzi wokutanga, mangwanani akatevera Pasika. Vana vaIsraeri vakabuda noruoko rune simba pamberi pavaIjipita vose. VaIjipita vakanga vachiviga matangwe avo ose akanga aurawa naJehovha pakati pavo. Jehovha akatongawo vamwari vavo. Saka vana vaIsraeri vakubuda, ende pavanga vachibuda, Moses was under clear instructions from God. Write down, record majeni nemastation ese amuchamira muchikempa muchizorora kuitira magenerations achararama kwakupedzisira 2020 mugore reCovid. They will need to learn some lessons pakufamba kwamuchaita. In fact, kana muchiverenga munyori umwe andinofarira anonyora achiti yebhuku rinonzi Patriarchs and Prophets, nzendo dzevana vaIsraeri vakubuda muIjipita vakananga paKenani, dzakanga uri mufananidzo werwendo chairwo ruchaitwa navana vaMwari pamazuva ekupedzisira kusvika vapinda muKenani yekudenga, iri nyika itsva. Saka zvese zvakaitika kwavari ivo vana vaIsraeri waiva mufananidzo, waiva mucherechedzo, waiva mumvuri werwendo chairwo rwekupedzisira rwevana vaMwari pavari kudzikinurwa kubva muIjipita yenyika ino yezere chitema nokutambudzika nokurwadziwa nekusuwa nokuchema, vachipinda when they will be ushered in to the new kingdom that they have been prepared for by God. Kurovaiko kuti zvakasangana navana vaIsraeri parwendo, kana tikazvidzidza zvinofanira kubatsirawo nesu pakufamba kwatiri kuita rwendo takananga kumusha wokumusoro kudenga. Saka Bhaibheri rati iro
vakasimuka vakabva paijipita on the 15th day of the first month, a day after the Passover. Vakabuda masikati machena. Vaijipita hapana zvavakagona kuita nekuti they were busy digging graves kuti vavige matango akanga achaiwa usiku hwekupedzisira naMwari. Vana vaIsraeri vakabuda vachiinda. Pavakabuda raiva boka guru. Vakasimuka paijipita. Bhaibheri rati vakasvika paRamesses. Vakatombomira paRamesses. Vakasimuka vakaenda paSukoth. Vachibva paSukoth, Bhaibheri rinoti vakaenda paEtham. Pavakabva paEtham, vakasvika paPi-Hahiroth. Vasvika paPi-Hahiroth, ndo pavakasvika panonzi paBhaal-Zephon. Vachisimuka paBhaal-Zephon, chavakanotarisana nacho raiva gungwa dzvuku, the Red Sea. Teeraunzwe munhu waMwari. Pane zvinhu zvakawanda zvinoitika munyika ino. Pane kutsoropodzwa kwakawanda kunoitwa kweshoko raMwari. Pane kushoorwa nekusekwa kunoitwa shoko raMwari nenhoroondo yatinopiwa mukati meshoko raMwari. Isu vanotenda nerombo rakanaka. We believe that the record of the Bible is very historical. Zvinhu zvakaitika zvine uchapupu hwakakwana uzere, zvine vakararama vakazviona mazuva avo vakazvinyora kuitira isu vari kurarama munguva yanhasi. Asi nerombo rakaipa kungori nevamwe vasingatendi, kunyange zvine vanozvipupura munhoroondo kuti zvakaitika, kune vanongotsvaga chikonzero chekusazvitenda. Why? Because they have given themselves to another power, kuti vave varanda verimwe simba. But kana tichitenda sezvatinopiwa neshoko raMwari, une rombo rakanaka. Asi kuitira mumwe anogona kunge achiri pafungwa mbiri nemifungo miviri, asina chokwadi chekuti zvakaitika here kana kuti hazvina kuitika, nekuda kwetsoropodzo dziripo, nekuti kune vanoti havana kutombopfuura nepaRed Sea. Ngandikutaurire munhu waMwari une mhaka vachisvika ipapo. Somehow argument yavo inogona kunge ine musoro, because journey yekubva kuCanaan kuenda kuEgypt, it did not demand that you must pass through the Red Sea. Musakanganwa kuti chakasaka vana vaIsraeri vapedzisire vava kuIjipita raiva gore riya renzara. Mushure mekunge Josefa ambotengeswa nemadzikoma ake akapedzisira akushanda muimba yaPotifa, akamhangarirwa nemukadzi waPotifa kuti anga achida kunibata chibharo, akapedzisira mutirongo, akadudzira zviroto zvevakomana vaviri mutirongo kusvikira azopedzisira adudzira chiroto chaFaro. Faro akamupromota akati zvawati kune makore 7 ekuguta ne7 enzara, ndiwo waaini charge yechiprojekti ichi. Chiona kuti kuunganirwa kwechikafu kuri mukati mumaoko ako, mukuchengetedzeka kwechikafu makore ekuguta. Vakanga vasara kuKenani madzikoma aJosefa, vana baba vakaona Jakobho, havana kuzviziva kuti kwaizoya makore enzara. Saka havana kunge vakachengeta chikafu. Makore enzara achitanga, meseji ichisvika, chikafu chiri kuwanikwa kuIjipita, madzikoma achitumirwa kuIjipita. Vakanosvika kuIjipita, vakatenga chikafu, vakadzokera kumba, chikafu chikatobikwa, vakadya masaga anga vadzoka nawo, vakasvika pakupera, vanzi vakomana dzokerai zveIjipita, munotenga chimwe chikafu pavanozodzokerwa naBhenjamini. Vakanosvikazve kuIjipita, Josefa akazozvizivisa kwavari, akati chendei munotora munhu wese asara kumba, vana baba namai, munhu wese ngaauye kuno, because tinotori nemamwe makore pamberi apo akawanda enzara. Ndokuuya kwakaita Jakobho nemhuri yake kuIjipita. Hapana patinonzwa kuti vakakirosa Red Sea. Saka rwendo rweEgypt to Canaan rwaisava rwendo rwe40 years, rwaiva rwendo rwemazuva mashomanene ekuti vanhu vanotonotenga chikafu vachidzoka kumba, vanhu vakamirira vobika vodya. Rwaisava rwendo rwokuyambuka nyanza, rwaitova rwendo rusinei nenyanza. But Bhaibheri rinoti musi wakabuda vana vaIsraeri muIjipita, gore raivatungamirira masikati rakafamba rakananga nechekuRed Sea. Saka vasvika paRed Sea, tinonzwa kuti pane zvakaitika, but vanotsoropodza vanoti aiwa, they did not use the Red Sea. Vakangoshandisa rodhi yamazuva ose. Teeraunzwe mwana waMwari. Nguva ino yatiri kurarama, zvimwe zvinhu Mwari anozvitendera kuti zviitike kuti vanoda kutenda vaone chikonzero chekutenda. Technology ichikwira, ichifamba ichiita mhando yepamusoro, vakadiscover inonzi infrared technology. Infrared technology kune vanoona bhora, kana vanhu vachitamba bhora, kana munhu akusabhurwa zviya izvi, tinogona kuratidzwa pese paafamba nekutsika muground. Tobva taudzwa kuti amhanya makilometers akati vanoshandisa technology inonzi infrared. Inotreka pese patsikwa nemunhu. Saka the same technology ndo yavakanoshandisa kuIjipita, vachida kuprova kuti zvechokwadi here pane vanhu here vakambofamba panapa vari muhwandu hwakadini vakananga nechekuRed Sea. And guess what? Infrared technology has confirmed that at some time there was a huge group of not less than 3 million people yakafamba ichibva kuEgypt, exactly nemastop andataura kuti Ramesses, Sukoth, Etham, Pi-Hahiroth, Baal-Zephon, Red Sea. Infrared has confirmed that. Saka hatichagoni kuramba tichita nharo kuti havana kuenda nekuRed Sea. Iyo technology isinei neBhaibheri,
iri kutaura kuti zvedi pane boka gurusa rakambofamba naipapo rakananga pared sea. Chii chakaitika vasvika pared sea? Tese tinoziva nhoroondo yezvakaitika pared sea. Vanotenda hamuna dambudziko nekuti kunongotora bhaibheri sekutaura kwaro seshoko raMwari. Dambudziko ndere vasingatendi, vasisingagoni kuita nharo manje kuti hakuna kuendwa kured sea nekuti tekinoloji yavaudza kuti kwakaendwa. Saka vanotsvagazve zvimwe zvekutaura. Vakutaura ivo kuti aiyo, in fact Mwari uyu anga akangwara zvikuru. Nguva yaakati vanhu ava vabude muIjipita, ainyatsoziva kuti mazuva iwayo mvura yemured sea yakanga yakaderera zvakadaro zvokuti vanhu vaigona kungoyambuka netsoka. Hapana bipi rakaitika pared sea. Ndo dzadzimwe nharo dzavaakuita. Nawo inzwa munhu waMwari, kana zviri zvakadaro kubva netingafara nokufara kukuru, nekuti pakatoitika bipi guru kana zvakadaro, kuti kana tichitenda kuti maIsraelites nechembere dzavo neharahwa dzavo netuwana twavo vakakrosa mumvura iri kunzi yanga isina kudzama maningi, vakayambuka vakaenda mhiri netsoka. Asi Farao akateera ari pamabhiza, vari pangoro, vakanyura mumvura yakayambukiwa nekamwana, vakanyura mumvura yakayambukiwa nechembere, vakanyura mumvura yakayambukiwa neharahwa, iye ari pangoro nebhiza. Saka vanhu vakaitika bipi guru kuti wetsoka ayambuka, webhiza anyura. Vamwe vanobva vati aiwa toziziva sei, pamwe Farao wacho haana kutomboteera. Ndo zvakanakira tekinoloji. Kune vanochera vaya vanonzi maarchaeologists, vakabva vaita nharo vakati takunopindamo toona kuti zvedi here kana Farao akapararira mune ngoro dzesimbi, simbi haiperi zvekukasika, tofanira kubuda nezvimapisi neumvari hwesimbi. Ende sekudaro pavari kupinda pasi vachichera maarchaeologists, vari kubuda neumvari hwesimbi dziri kupruviwa kuti ndo dzaigadzira ainzi maIron chariots kare. Vamwe vanogona kuti kana dziri simbi dzakakukurwa kubva kumwe. Inzwa munhu waMwari, paunotarisa mapiramidi epaIjipita, mapiramidi basa rawo aivakwa kuti mugozovigwa Farao kana achinge afa. Vaitenda kuti kana Farao afa anoenda kune humwe upenyu, saka aivigwa noupfumi hwake hwese. Ndokusaka kwaivakwa mazimba aya ose kuti agokwanisa kurarama nezvinhu zvose zvaanoda imomo. Pavari kutarisa mapiramids, vari kuwana makuva awana Farao arimo nemakore avo nekutonga kwawo, rakawanikwa rakazara risina kana kutombobatwa makazviita kuhistory. Guva raFarao Tutankhamen. Vamwe vese varipo, mapfupa varipo nemazita avo nemakore avo vakatonga. But pavari kucherechedza vana Farao vakavigwa mumapyramids, vari kuona kuti pane umwe Farao asimo. Farao asimo ndiye exactly Farao Thutmose III, Farao wenguva yakabuda vana veIsraeri muIjipita. Haamo mumatombs, mumakuva epaIjipita, nekuti wakapararira muRed Sea. Haana wakamuviga. Saka inzwa munhu waMwari, patinge tiri parwendo runorwu, tichasvika pagungwa dzvuku, tichasvika pakutyiswa, tichasvika pakufunga kuti taparara, tichasvika pakufunga kuti Farao ateera avo yakuzotiparadza, tichatyiswa nezveupenyu huno, tichatyiswa neurwere, tichatyiswa nekunzi mabasa rapera hakuna chiri kuproducwa, tichatyiswa nekushayikirwa nomudikana anga ari breadwinner mumhuri yose, tichatyiswa kana vana vasagoni kuteererai mhari, tichatyiswa nezvakawanda. We are going to come to our Red Seas, but teerera zvakaudzwa Mozisi naMwari. Vana veIsraeri vakutoridza mhere, vaona utsi hwapwititika, mabhiza aFarao akavatarisa, vaudza Farao Mozisi zviri nani dai tikavigwa zviri paIjipita. Mozisi akangoudzwa naMwari kuti aiwa musatya, vaudze kuti rambai muchienda mberi. Mukutyisa kwedu parwendo rwanhu waMwari, Mwari ari kuti ndiri kukudzikinira neruoko rune simba. Musavhunduka zvamuri kuona, musatyiswa negungwa riri pamberi penyu, musarohwa nehana kana Farao ateera, musaona sekunge matswanyirwa pakati. Just continue nepamanga muri, musakanganiswa nezvamunoona nemeso, musakuhuniswa nezvinobatikana maoko. Mwari akubuditsai pane chimwe chidanho, achakuyambutsai pamavhundukana pomhari. Mwari akubuditsai paIjipita, achakuyambutsai pane zvamaakutya baba. Mwari akuyambutsai kubva kuIjipita. Mwari arova Farao makatarisa, anoita kuti murarame kunyange basa richinzi rapera. Saka pavakayambuka vamhiri bhaibheri rinobva rati iro, vakabvapo paRed Sea vakanosvika paMara. Handimoona zvinoita Mwari, they've just been celebrating victory paRed Sea. Vari kucelebrata ukuru hwaMwari, vari kucelebrata bipi raMwari, vari kucelebrata kutyisa kwaMwari, vari kucelebrata kushamisa kwaMwari, vari kucelebrata kupindira kwaMwari. Vabva vasvika paMara. Bhaibheri roti vanga varowa 3 days vari murenje, pasina kana mvura yekumwa yavakawana. Pavakasvika paMara, wanei pane chitubu chiripo, vakamhanya vachitararama
kuda kuinwa kudai iri kuvava, ndokusaka painzi mara zvinoreva kuvava, it means bitterness. Vakapopota zvisingabviri, vakaudza Moses, nai Moses, nemhaka iyo wakatibvisa kuIjipita kutiunza murenje muno kuti tifire muno nenyota. Tarisa even mvura pawatinangisa napo ndiwe regore rako haimwiki iri kuvava. Teerera vanhu vaMwari, parwendo urwu umwe neumwe uchasvika pastation yako yepamara. Hatizivi kuti inouya yakaita sei, pane chokwadi chiripo ndechekuti kunyangwe taona kuti uyu ndiMwari atiburitsa muIjipita, hazvirevi kuti mara haipo. Mara yakakumirira pamberi. Kana wanga usati wasvika pairi mudikani, gara waziva kuti mara is waiting somewhere, it's lurking somewhere, hiding and laying in ambush. Uchasvika pakurwadziwa neupenyu, uchasvika pakuvaviwa neupenyu, uchasvika pakushungurudzika neupenyu, uchasvika pakudonhedza misodzi usina anokunyaradza, uchasvika pakupererwa nemazano, uchasvika pakuona kuti kufa kuri nani, uchasvika pakuona kuti dai usina kutombobvira wazvarwa, uchasvika pakufunga zvausina kumbobvira wakafunga muupenyu hwako. Upenyu ucharwadza mudikani, uchashayiwa tariro, uchashayiwa anokuzembera, uchashayiwa anokufonera, uchashayiwa kunyangwa anokuti ndiri kuuyako. Inzwa mudikani, kana wasvika pastation iyoyo, chiziva kuti wasvika pamara. Chiziva kuti wasvika pamara. Hazisi zvitsva. Zvinonzi vana vaIsraeri vapopota, Mwari akaratidza Mozisi chimwe chimuti chikanzi temba icho, kanda mvura, achingochikanda mvura yakatanga kutapira. Mwari anoziva kuti mara iri kuuya. Mwari anoziva kuti parwendo urwu umwe neumwe uchasvika pabus stop yako yepamara. But inzwa munhu waMwari, God is the one who has the solution yekudhila nekuvava kwepamara. Kana upenyu hwakuvava, look up to God, he will deliver you. Akavimbisa nechakudzikinira neruoko rune anoita kuti kuvava kwepamara kushanduke kuva kutapira. Kwete izvozvo zvoga, vakasimuka pamara, the next stop pavakanokempa painzi paElim. Bhaibheri rinotaura kuti paElim paiva nezvitubu 12 zvemvura yaitapira, uye zvakare ne72 palm trees. Kurova iko kuti paElim was one of the most conducive campsites that they ever encountered. Kusvika vasvika kuKenani, paiva nemvura yekuti mumwe nomwe aimwa as per their tribes. Hakuna aitorera umwe, yanga yakazara inomwika. Paiva nemumvuri wamapalm trees, vaigona kurara, vaigona kudini, vachidzirirwa kubva kukutsva kwezuva remurenje. Teerera muranda waMwari, Mwari haasi kuzonotendera kuti tirambe tiri pamara. Mara is not a permanent bus stop. Mara does not come to stay. Mara is just temporary. Usashungurudzika kana uri pamara. Kana ukatoona wasvika pamara, inguva yekufara, because Elim is waiting. Mwari achatipa zvikonzero zvekufara parwendo. Mwari achatipa zvikonzero zvekusvetuka nemufaro parwendo. Mwari achatipa zvikonzero zvekupemberera parwendo. Mwari achatipa zvikonzero zvekubvarira hembe nekufara parwendo. Mwari achatipa zvikonzero zvekuti timbosekawo nekuumburuka tichifara. He knows kuti tikaramba tiri pamara, vamwe hatisviki Kenani. Saka ukaona pasvika panguva yekuvava, ziva kuti mara is waiting in store. Inondirangaridza nyika yako umwe mudhara ainzi aidzikamwa nekuchovha bhasikoro rake achidhilivhara mukaka. Saka paichovha aifamba achidhilivhara mukaka kumusha uku, pamwe vakwira makata, pamwe achidzika matero. But vaicherechedza vakaona kuti mudhara uyu aiti pese panenge achikwira makata, bhasikoro rakurema, mukaka uchirema, rakurwadza, achisweta, tsinga dzichibuda, ndo paainge achiimba nziyo dzekufara. Iye ari kurwadziwa achiimba nziyo dzekufara. Panenge akuteremuka pamatero, ndo paaitanga kuimba nziyo dzekusuwa, nziyo dzekuchema, nziyo dzekutaridza kuti akurwadziwa. Saka mumwe musi wamwe mai vakazoti aiwa zvanyanya, regai ndimomubvunza mudharo kuti pfungwa dzake dzirimwe dzakati kwesere kwesere. Nhai baba, sei muchiti kana muri pamakata panorwadza munoimba nziyo dzekufara, kana mava pamateru pakareruka ndo pamunoimba nziyo dzekunyunyuta nokurwadziwa? Vanzi munoona chii mai? Makore ese andafamba nepanapa ndaakuziva nzira iyi zvakanyanya. Ndaakuziva kuti ukangoona paita materu haisi nguva yekufara, because zvinoreva kuti makata akutouya. But kana ndiri kungokwira makata ndobva ndaziva kuti chaakutouya materu, saka ndinotanga kufara. I don't focus on the steep slope, but I focus on what is coming, on the joy that is coming. Saka ukaona wasvika pamara, munhu waMwari, inguva yekusmaila, because Elim is lying ahead. Vakasimuka kubva paElim vakaenda murenje reZin, the wilderness of Zin. Vakabva ipapo vakaenda panonzi paDofka, vakasimuka paDofka vakanokemba panonzi paAlush, vakabva paAlush vakanokemba paRefidim. Paiva zvakare pasina mvura. They had also gone for 3 days without water. Kusvika vasvika paRefidim, and this time vakaudza Moses kuti we are not taking this any longer. Wapamhazve kaya kechipiri uchitiunza kusina mvura.
zvadire takagara zvedu paelimu, patiteerera munhu waMwari. Elimu inopfuurwa. Kana tafara hatifari tichizorora, nekuti nyika ino haisi yedu. Kunyange tikambowana chekufara tiri panyika pano, that does not mean we should relax. It's a journey until we are ushered into the heavenly Canaan. Saka tinofamba tichinja. Pakufamba tichinda tinosvikazve paRefidim, tinosvikazve pakushayiwa mvura yekumwa, tinosvikazve pakushayiwa manidzi, tinosvikazve pakushayiwa zvatoda kuti tirarame. But it's not reason enough to forget zvataitirwa naMwari kumashure. Ndokusaka Moses akazorova dombo, mvura ikabuda padombo. Mwari achakuitira zvikuru parwendo rwomunhu waMwari. Mwari achakuitira zvakaoma. Mwari achakugonera zvinonzi hazvigoneki. Mwari achaita nokunza masolutions pazvinhu zviri kufungirwa nevanhu kuti hazvina solution. Mwari achatirwira parwendo rwuno, pamunenge mapererwa baba, pamunenge mapererwa mai, pamunenge mapererwa mukomana musikana, usisina zano, usazivi kuti woita sei. Zvese zvapera, mazano ako ese apera, wagara pasi usisina pekutangira. Pangosara dombo chete iwe uri kuda mvura, paine dombo chete uda kupedza nyota, God will issue water from a rock. Unogona nga wasvika paRefidim munhu waMwari, wapererwa uri unyatsona kuti hapasisina. That could be your Refidim station. Chiudza Mwari kuti chiburitsa mvura padombo. Zvinonzi nevanhu hazvigoneki, chiita Mwari kuti azvigone, nekuti ndiye akapromisa kuti achatidzikinura neruoko rune simba. Vakasimuka vachibva ipapo ndokusvika paMount Sinai. Mese munoziva Mount Sinai. I don't want to waste time on Mount Sinai, but let me just remind someone anga atenda nhema nekusingaperi, anga audziwa kuti we don't need to obey God on this journey, anga audziwa nekavhangeri kakachipa kekuti hazvo mutemo waMwari hazvina basa, chingoita zvaunoda tichapinda tichite muKenani. Aiwa murwendo uri Mwari anonditirangaridza kuti usaba, usauraya, usatora mukadzi wemunhu, usaita upombwe, usapupurira nhema. Don't defend someone simply because they are your friend or your partners in crime. Usanamata zvimwe zvimwari. Mwari achatirangaridza kana tiri parwendo urwu. He will remind us of the need to be obedient. Tinosimuka paSinai, vakabva ipapo vakasvika paKibroth Hatava. Parwendo urwu munhu waMwari hakusvikiki kuKenani kana tisina kuacknowledge kuti God has prescribed for us what to eat and what not to eat. Ndokusaka pavaifamba murenje, Mwari akati zviya zvekuIjipita momboisa parutivi, ndakumbokupai a special diet, ndine ndichikubhekerai makuseni oga oga, chenyu kungonotora badzi moisa mumatura modya muchifamba muchinja. Saka muchaona kuti even on this journey Mwari anoziva zviri mberi, Mwari anoziva urwere uchazovapo, Mwari anoziva zvimwe zvatatatomboona zvakatimirira pamberi, and he has prescribed a diet yakafanira vanhu vari kutarisira kupinda mukati meKenani. Ene diet iyoyo Mwari ari kuti it's a very simple diet, haina kumbooma. Diet inofanira kuonekwa kuti yagadzirwa kwawakagadzirwa iwe semunhu wakabva kuvhu wakaumbwa nevhu. Saka chikafu chako parwendo urwu munhu waMwari, ona kuti chiri padhuze nevhu. Ukaona zvauri kudya zvizhinji zvacho zviri kure nevhu, pacharohwa nyika ino nematenda amwe atisati taona, kwete zvana COVID izvi. Kune zvimwe zvakatowanda zvakataurwa naJesu zvichauya. Kunyangwe nemuviri wako unenge usina utano hwakakwana, ende utano kana husipo, kunamata Mwari kuri kure, kushora Mwari kuri padhuze, kutsvaga dzimwe nzira dzisiri Mwari kuti upone kwakawanda. Ndokusaka Mwari ari kubatikana nesu parwendo urwu, ari kuti prescribira zvekuti tidye kana kusadya. Ndosaka muchiona pawakasvika paKibroth Hatava vakaramba kuteerera zvanga zvaprescribwa naMwari, vakafira ipapo 23,000 were buried at Kibroth Hatava. Vakabva paKibroth Hatava vakasvika panonzi ipo paHazeroth, vakabva paHazeroth vakaenda paRithma, vakabva paRithma vakaenda paRimon Perez, vakabva paRimon Perez vakaenda paLibna, vakabva paLibna vakaenda paRisa, vakabva paRisa vakaenda paKehelatha, vakabva paKehelatha vakaenda paMount Shepa, vakabva paMount Shepa vakaenda paHarata, vakabva paHarata vakasvika panonzi paMakeloth, vakabva paMakeloth vakaenda paTahath, vakabva paTahath vakaenda paTera, vakabva paTera vakaenda paMithka, vakabva paMithka vakanokemba paHashmona, vachibva paHashmona vakanokemba paMozeroth, vachibva paMozeroth ndokunokemba paBene Jakan. Pavakasimuka paBene Jakan vakanokemba paJotbalah, vachibva paJotbalah vakanokemba paAbrona, vachibva paAbrona vakanokemba panonzi paEzion Giba, vachibva paEzion Giba vakanokemba paKadesh. Now, something very unfortunate happened paKadesh. This is Kadesh, kana makuzeverenga inotonzi musazomukira Mwari sezvavakaita paKadesh. Because pavakasvika paKadesh vanga vatotarisana neKenani. Pachibva patumirwa vasori naMozisi, indai vari 12. Ndai munoona kuti nyika iyi ndizvo yakanaka here ende
zvakataurwa naMwari ndizvo here tinotostrategiza sei kuti tiiparadze. Vasori vakaenda vari 12 vakauya neripoti. Unfortunately 10 vavo they did not focus on the beauty and the goodness of this land. Vakafocusa on the people of that land. Vakadzoka vachiti varume musanyengedzwa. Vanhu vataonawo kwatisatamboona vanhu vakadaro panyika pano. Kune mitumba vanakomana vaAnaki. Tanga tichiita semhashu pamberi pavo. Izvo kunzi tipinde muKenani ndokufurirwa chaiko tinotswanywa. Ngatisainde 10 vakataura izvozvo. Ende havana kuramba vakataura vakati zveshuwo inyika inoerera uchine mukaka. Tarisei mazambiringa tatadza kutakura umwe noumwe zambiringa rake tanga tichibatirana chisumbu chemuzambiringa. But zvekuti tingapinda mukwete bodo vanodaenda henyu but tiri kukuudzai muri kunotswanywa senhunzi. Joshua naCaleb ndovega vakati varume zveshuwa kune mitundu kune mamonya uko but muri kukanganirwa kuti Mwari akatsemura gungwa. Makanganirwa kuti Mwari akarova dombo pakabuda mvura. Makanganirwa kuti takaumwa mvura pamara yanga yatanga ichiva ikatapira. Makanganirwa kuti takapfuura nepaElimu pane mvura. Vangatadze here Mwari kuti musanyengedzwa naJoshua naCaleb. Inzwai vanhu vaMwari parwendo rwatiri kufamba urwu tatarisana nekupinda muKenani yekudenga. Kuchauya vanhu vachauya nerweseri vachikudza kuti iye Mwari wenyu uyu matani kubudisa here apa mumba munenge mauya urwere. Vachakuudzai zvimwe zvacho munomboitawo muchionawo zvinongodawo kufungosa vanhu vakuru. Munombofota muchifamba muchinobatsirwawo kumwe kunamata munozongodzoka henyu zvekuchechi. Muchaudzwa izvozvo nevasori 10 but vakakomborerwa vachateerera kuvoisi raJoshua naCaleb. Vakakomborerwa vacharangarira zvavakaitirwa naMwari kumashure. Vakakomborerwa vacharangarira kuti Mwari akambowawanisa basa vasina basa. Vakakomborerwa vacharangarira kuti Mwari akambodzinga urwere vasina mari yemushonga. Vakakomborerwa vacharangarira kuti Mwari akambodzikinura mwana wavo anga akuparara kune imwe nzvimbo. Vakakomborerwa vacharangarira kuti Mwari akambovapa chikafu vasina chikafu. It is time to remember zvamakaitirwa naMwari kure kana masvika paKadesh Barnea. Ndo pakamukira Israeri yese ikaramba kuti hatikrosi kupinda muKenani. Vakaramba kupinda muKenani. I'm saying this vanhu vaMwari. It's very unfortunate but it has to be said. Parwendo rwuno rwoenda kuKenani tatarisana nekupinda kudenga. Zviratidzo tiri kuzviona zvichiitika. Zvirwere tichizviona. Nyika dzichimukirana. Hondo dzichisimuka. Vanhu vachishayiwa rudo vaprofita venhema variko. Pane vachatanga kutaura kuti hakuna kuri kuendwa. Ndo pavanozonzi naMwari ndakuda kuti muchitendere. Ndo pavakazoita 40 years. It was because pane vakanga varamba. Zvingadaro kuti unogona ngori umwe wavanhu vachasaka kuti vana vaMwari varambe vachitenderera panyika pano because uchadhauta isu tasvika pamhenderekedzo dzekupinda muKenani. But Bhaibheri rinokuti musazomukira Mwari sezvavakaita paKadesh Barnea. Saka vachibva ipapo vakaenda paMount Hor. Ndo pakafira muranda waMwari Aaron at 123 years of age. Vakamuchema ipapo kwamazuva vakasimuka vachiinda parwendo urwu. Vanhu vaMwari ndoda kuti tigare tazivisana. Hatisi kuzosvika tese tiri vapenyu. Hatisi kuzosvika kusvikirwa naJesu tese tiri vapenyu. Vazhinji vedu vachatenderwa kuti vazorore. Aaron akazorora paMount Hor. Kwete nekuti pane chakaipa chaanga aita but so many a star that we have seen shining, so many a star that we have envied amongst us, they are going to be allowed to rest. Vakawanda munongofunga kuti vangoti musoro makuseni vachibva vatozorora pasina chakaipa chavanenge vaita. Parwendo urwu pane magamba akawanda achatenderwa kuti azorore omirira kurira kwehwamanda vakafa muna Kristu vachimuka naivo vachimuka. Kune vamwe vanhu vatisingafaniri kuchema maningi kana tichinge tarasikirwa nawo. There are some amongst us whom we must actually celebrate their lives. Vakararama vachiri vapenyu kana vachinge vazorora. Tofara tichitenda Mwari maita henyu matendere Aaron azorore. Tamirira kurira kwehwamanda. Tonyora paguva ravo kuti ava vakamirira kurira kwehwamanda. Vanofa tiine confidence sose vanhu kuti uyu idi panorira hwamanda hatina doubt iri guva richatsemuka. Saka zvichaitika izvozvo tosimuka. Vakabva ipapo vakaenda paZalmona. Vakabva paZalmona ndokuenda paPunon. Vakabva paPunon ndokuenda paOboth. Vakabva paOboth vakaenda paiye Abharim. Vakabva paiye Abharim vakanokemba paDibon Gad. Vakabva paDibon Gad vakanokemba paAlmon Diblathaim. Vachibva paAlmon Diblathaim vakanokemba paMoabhi. Pabani reMoabhi painzi paAbel Shittim. PaAbel Shittim handisada kutaura zvakawanda nekuda kwenguva dzangu dzapera but pakaitika something very very unfortunate.
mambo ainzi Balaam, mambo waMoabhi, paakaona Israeri yasvika, because mukurumbira waIsraeri wanga wazikwa kwese uko nokuya kwavaita nezvavaitirwa naMwari wavo murenje. Saka marudzi ose emberi anga akutya. Saka mambo Balaam paakaona kuti vasvika vakemba mudunhu make muMoabhi, akatsvaga kuti oita sei kuti rudzi urwu rwe runotukika. Akanzwa kuti kune muprofita ariko ainzi Balak, mambo ainzi Balak, muprofita ainzi Balaam. Akatumira vanhu nezvipo negoridhe kuno to lure this prophet to come and curse the Israelites on his behalf, kuti vave vanotukwa naMwari. Saka muprofita aita akada kutaura mashoko okutuka aingoshamisika akurotomuka ekuropafadza. Mambo akatsamwa zvikuru akandochicho runditira kanza vanhu vacho hawatukiki. That's the problem. It's vanhu vaMwari. Ukaramba uri pavanhu vaMwari, ukaramba uri muboka ravanhu vaMwari, kunyange pakati pavo pachiita sekunge pavhiringika kunge vasisina kwavari kuenda. But if you are going to stick with the people of God, I can assure you no harm will come nigh thy dwelling. Ndokusaka even Balaam, when he tried to curse the Israelites, listening kuti vamwe vanga vapanduka murenje, but still he could not curse them because vanhu vaidanwa nezita raMwari. So it is safe always to stick with the sheep, to stay in the boat, to stay with the people of God who are Zion bound. Usatendera kuzumaidzwa netumwe tumwabukirwa netumwe tuzvikepe twaunonzi hakuna kwati kuri kuenda. VaMwari vachasvika vachayambuka ende havatukiki. Saka kusvikira iye Balaam azosajesta kuti no, the only way yamungaite tsvagai nzira yekuti vanhu ava vatsamwirwe naMwari wavo, vabve pana Mwari wavo. Toita sei? Just lure them to attend one of your feasts. Pamune muchinamata zvimwari zvenyu zviya nezvimufananidzo zviya, mukangodaro chete Mwari wavo anobva atsamwa. Ndo pakarongwa dhende rekuti vana vaIsraeri vatende kukokwa kumutambo mukuru wainamatwa zvimwari zvaMoabhi. Ende inzwai vanhu vaMwari, the trap yakashandiswa vaiva vakadzi vaMoabhi zvaiva zvifeve. Saka muchaona kuti kana tichinge tasvika paJorodhani, taakutaura kuti kumusha kwaakunhuhwira, taakutonzwa sadza kunhuhwira, zviratidzo tazviona, chasara kuona Jesu kumuchingamidza atitore kumusha wokudenga. You are going to see unprecedented levels of sexual immorality amongst nations of this earth. Muchaona uipi hwoufeve neupombwe hwakuitwa nemhando dzepamusorosoro, ungochani hwakudhifendiwa mumakotsi, vanhu vachisungwa kana vakatsoropodza ungochani. Varume vakuzviadvertisa pamaTV nepamafoni, palaptop nepamaintaneti, vachitaura ndiri kutsvagawo murume ina handidi mukadzi, vakadzi vachitsvaga vamwe vakadzi. Muchaona uipi neuori netsvina dzamusina kubvira makamboona pamazuva enyika ino, nekuti ndo uori nouipi hwekupedzisira. That's the devil's last card before we cross over. Ndosaka muchiona kuti iko zvino zvanditotaura izvozvo zvoungochani izvozvi, pane anenge achitotsamwa ari kushayiwa kuti oita sei kuti andisungise. Tendai Mwari, ndiri kuparidza ndiri kuZimbabwe, hakuna anondisunga. But kune dzimwe nyika I cannot even say what I'm saying. Kunodoka ndavharirwa. Tasvika paMoabhi, tiri pabani reShitimu. Balaam asajesta chitambai kadhi rekupedzisira. This is the most effective card kana makuda kuti vanhu havasanyambuke vaisirei upombwe. NeBhaibheri rese pachena kuti zvediwa vakadzi vaMoabhi vakapinda mukembi yaIsraeri, vachinyahwaira vachita sevari kungopfuura mazuva ekutanga kusvika vajairika, vachikwazisa vachipfuura kusvika vakupiwa mvura yekumwa. Ende patiri kutaura pavanga they were only 7 miles away from Jericho. Vaitoona masvingo eJeriko kuti apinda muKenani, but vakatendera zvifeve zveMoabhi kuti zvipinde mumisasa yavo. Ende havana kumboona kuti mukupinda kwazvaita mazuva ose paiva neshanduko yaiuya each and every day. Zvimasketi zvakatanga kuita zvipfupi mbichana mbichana, they did not notice that. Hembe dzakatanga kubata mbichana mbichana, they did not notice that. As they greeted them each morning, vachivapa mvura yekumwa, vachimbovakokota imba, vambozorora wabva. They did not notice the skirts were becoming shorter, the dresses were becoming tighter. They did not notice the color of the eyebrows were changing. They did not notice the fingernails were changing. And kusvikira vana vaIsraeri nevarume vekwaIsraeri vakajaira kuona vakadzi ava sevanhu vasina chakaipa pakati pavo. Ndopavakazonzi mangwana hamutioni, kanzi nemakai, kanzi tine mutambo wedu mukuru watinoita pagore rega rega, saka mazuva mairi matatu ari kuti hanzi manje munoda kunge wafara kutamba nemi manje nei vana, kanzi kana muchingoreva mungasuruke makasudu munogona kungouya kungoona hazvina kuipa. And the Israelites considered, they accepted the invitation, and that was the straw which broke the camel's neck. Pakaitika upombwe usinobvira wambooneka, umwe akatora chifeve masikati machena achipinda nacho mutende make, vanhu vakatarisa. Iro denda ranga ratouya rekurova vanhu raibva kuna Mwari. Finehasi akauya akavauraya vari vaviri. Mwari akati wadzora hasha dzangu, inzwa munhu waMwari, tasvika pamhenderekedzo yeJorodhani, tatarisana neKenani. Handifungi kuti kune zvimwe zviratidzo zvatichada kuona futi.
zvingaitike kuti zvidzadzikise chiprofita chemubhaibheri chakataurwa kuti zvichaitika Jesu asati ouya. Zvese zviratidzo tazviona, zviratidzo zvekuuya kwaKristu zvazadziswa. Ndokusaka hymn 5 munyimbi achiimba, ndabvunza kune mukani ane rwiyo rwokukunda kure sei kumusha, asati aiwa nekukana tinosvika, hondo inopera. Tasvika pamhenderekedzo munhu waMwari. Idi nyanza yataura, mafungu asimuka. Jesu unouyazve nekukasika. Tiri kudzikinurwa neruoko rune simba, haisisiri nguva yekurivara. Unouyazve. Tasvika munhu waMwari paya pakataurwa naJesu Kristu. Kana muona izvoitika, simudzai meso enyu mutarisa kudenga, nekuti kudzikinurwa kwenyu kunenge kwasvika. Haisisiri nguva yekukotsira, haisisiri nguva yekutarisa kumashure, haisisiri nguva yekutarisa divi. It's time to keep focused on the cross, for our redemption draweth nigh. Dai Mwari akatibatsira, dai Mwari akatirwira, tisakanganwa nekukasika, rwendo runopera. Mwari aukomborerei. Amen. Ngatiwanei nguva yekunamata. Baba vari kudenga kumusoro, tinokutendai nekuda kwerudo rwenyu. Maita nyini kuti muri Mwari ane nyasha. Maita nyini mukana wamatipa mazuva ano ekurarama, kuti tinzwe zvakare muchitipa yambure kekupedzisira. Zvedi tasvika pamhenderekedzo yaJorodhani, zvedi matifambisa, taona mastation akasiyana-siyana mukati meupenyu hwedu. Tine mamwe anotapira, tine mamwe anovava. But we want to thank you, God, because your word has sustained us. Your promises have carried us through and over. Imi hamusi Mwari anonyepa, hamusi Mwari anotiza zvaaringa avimbisa. Thank you, Father, for sustaining us. Tinokumbira parwendo urwu nekufamba kwatiri kurwita. Kana pachine vari paMara, kasikawo kuvabvisa vaende paElimu. Kana paine vasvika paRefidimu, vapeiwo simba rekutenda vaende paSinai. Kana paine vanga vakudhauta Mwari kuti ndizvo here zvamakataura kuti tingafamba tichiita, aiwa, vasudurutsei, vakungurutsirei, vasvitsei Mwari pakuona simba renyu. Kana paine vamwe vamuri kutyira kuti vanganetswa nezviri mberi, kuti shitini vangaitadza, tenderei henyu varare vazorore, tifare kuti tine tariro yekumuka kwavo muupenyu. Asi kana tichinge tasvika tose paJorodhani, Mwari, chirege kutendera umwe wedu kuti awanikwe achitadza kuyambukira mhiri. Tambobva kweSopo, tamboona simba renyu paRed Sea, tamboona simba renyu paMara, tamboona kukura kwenyu paRefidimu, tamboona muchiita zvikuru nezvinoshamisa paKibhurotata, tamboona muchipindira mukutambudzwa kwedu naFarao. Tanga tichikumbira Mwari kuti tiyambuke tose sokukwana kwedu. Maita henyu nonzwa muna Mwari muzita raJesu Kristu Muponesi namata. Amen. Vatumire pamaneru kwese vachekie tenziwe kupupura komu tinzwe sochemera vatumirewo babati chiripo zvenguva imwe Maria vatumira unganidza ngesimba ndizvo masaro yapera muchafara kumusha tenziwe kupupura komumutinzwe sochenera vatumirewo babati ichiripo zvenguva tenziwe kupupura komumutinzwe sochemera vatumirewo babati